You're the following. Ona mazita yenyu Baba, ona kama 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 mazita yenyu Baba, mazita yenyu Baba. Mazita yenyu Baba, mazita yenyu Baba, mazita yenyu Baba, vanoda kuendako vazviteurire vanozobatsirwa mucherechedze Baba, mucherechedze Baba, mucherechedze Baba, mucherechedze Baba, mucherechedze Baba. Chanoimba Hosana pakutenderera pachigaro chamambo. Chanoimba Hosana, chanoimba Hosana, chanoimba Hosana pakutenderera pachigaro chamambo. Chanoimba Hosana, chanoimba Hosana, chanoimba Hosana pakutenderera pachigaro chamambo. Chanoimba Hosana, chanoimba Hosana, chanoimba Hosana pakutenderera pachigaro chamambo. Chanoimba Hosana, chanoimba Hosana, chanoimba Hosana pakutenderera pachigaro chamambo. Chanoimba Hosana, chanoimba Hosana, chanoimba Hosana pakutenderera pachigaro chamambo. Chanoimba Hosana, chanoimba Hosana, chanoimba Hosana pakutenderera pachigaro chamambo. Chanoimba Hosana, chanoimba Hosana, chanoimba Hosana pakutenderera pachigaro chamambo. Chanoimba Hosana, chanoimba Hosana, chanoimba Hosana pakutenderera pachigaro chamambo. Chanoimba Hosana. Biri kunashe. Saka tachikumbira usekretari vatizarurire interview yedu nemunyengetero kuitira kuti zvinhu zvedu zvese zvingoendeka pamberi peuso hwaJesu. Ndasina mati Mwari Baba tinokutendai nguva yemasikati ano matipa mukana wekuti tirambe tichikuimbirai tichikurumbidzai. Imi ndimi mukuru weupenyu hwedu, ndimi munotichengeta, ndimi munochengeta nemhuri dzedu kurarama kudai ndimi. Tinokutendai masikati ano, chivai nesu pane zvose zvichaitika muzita raJesu Kristu. Amen. Amen. Tinotenda toda kuti tizive nhoroondo tikatoti tisvike pakuzofoma kereke iyi chii totanga koma tanga nozvizivisa zita renyu.
pamusoro zita rangu ndonzi Richard Twabi, founder of the Ziva Mwari Church, chechi yatekeshera nenyika yese nerekwemakungwa. Chechi iri so unique, chechi ine donzo rekuti vese vanomwa doro, vese vanobata mishonga, vese vane mheni, vane zvikwambo, uyai kuti uve nechikwambo ichocho, kuti uite mbavha. Mwari ndiye akakutarisira. Unodiko muupenyu hwako kuti uzvipe 1 hour yoga yokuti umunamate, mupfugame, umutende kuti ndiye akakutsika nemufananidzo wake. Chechi iyi, the reason why we formed this church is taidiscriminatiwa kune mamwe machurches kwatoenda uko because of maybe the dress code, because maybe waenda wakadhakwa, but shuviro ndeyekuti ndichienda ikoko nechida kuziva mutendi wangu, neziva musiki wangu, but unoendwa ikoko vokutarisira pasi, vamwe vokunyeya, vamwe vokuita zvakawanda, votaura, vonoita zvimapoka-poka, zvimagroups, mufundisi unochinja vhesi, yes, woparidza iwewo. So we didn't want that. Saka this is why tati no, ngatiunganei tifome chechi yedu, tizive Mwari, tizive musiki, ndo donzo redu. Tuda kuva zvidhakwa zvacho zvinonzi zvidhakwa izvi. Ava ndo varoya, ndo mahuri ava, aiwa azvisirizo. Donzo nderekuti tizive musiki wedu, tizive Mwari wedu. That's the most important. Ndo zvakaita kuti tivambe chechi. Alright. Saka pari zvinhu tingati kereke nevanhu vakawanda sei, iri kukura kereke? Kereke iri kukura baba, hatisi kudzokera shure. Fine, mafigures amakahwa 2 weeks back, of which we're talking for about 140 people. Now takunanavira ku 200 ikoko, because kune variko vari kuda asi vane kakunyara kuti ndoenda uku kune vanhu vanonzi vanomwa doro, asi mugroup reziva Mwari kwatokommunicate mugroup varimo. Saka hai ichafamba, nguva ichasvika, vachauya havo. Hatisi kumanikidza, asi vachauya muchechi. Right. Ndasvika chinzi mufundisi yangu achatongobva kuenda zvavo service tanonongosvika service yange yapera. Saka kuna mafundisi anobva nemamwe makereke achanozokuparidzei kana zvinofamba sei? Yes, pakati pedu panapa varipo vanozivawo Bible, but we don't know the Bible deeper. This is why we end up invite from other congregations. If last week you tatini AFM, the previous week we had guys from Anglican. This week tatini AFM ndio ya Grace Church Service ya NAS. I mean CCAP ndio ya Grace Church Service ya NAS. And shoko rafamba mune zvakanaka. Pane zvatadzidza, pane zvabatwa, vanhu vese vari panapa vari kutaura shoko iroro raparidzwa nemufundisi kuti rudo ndo ratikuda. Rudo, that's the basic, ndo chitina chekutanga muupenyu. Right. Chinoita kuti munhu azonzi atendeuka mukereke menyu, process yacho yakamira sei? Kuna mamwe makereke munhu akati ada kunamata neni, mumwe anojorodwa opinzwa mvura, vamwe vati sei, kuno kumunoita sei? No, isusu hatisi pakupinzana mumvura, hatisi kutora maprotocols mamwe machechi. Pane mhiko zvinoitiwa kuti zvanzi unzi uri mutendi, chibhabhatidzwa, upinzwa mumvura udi. No, isusu tiri pakudzidzisana grassroots of where we coming from, where we going, our future. Tingoziva kuti Mwari ariko, that's the bottom line. Ndo zvatiri kuda kuti ziva musiki wako, ziva munhu akaita kuti uve pasi panapa, uite zvese zvauri kuita izvozvo, asi akakuchengetedza, akakurinda. Right. Kuna vamwe vari kuona vari nzvimbo dzakasiyana-siyana, vamwe na UK, vamwe vari na US, vatozoti kereke yenyu inowanikwa papi ende iri kukura mabranches? Right, kereke yedu yakatangira muno mubindura panonzi paTrojan Mine, ndo patoshanda. Macongregates edu anoshanda pamine.
vamwe vasingashandiwo vanobva kunzvimbo dzakasiyana-siyana asi varimo muchechi. Ndo payakatangira patrojan mine Bindura. And now as we saying kuti musi wa2 July we launching this Ziva Mwari Church in Harare kwaMashwede. Ndofunga vakawanda vanoziva nzvimbo dzokufara. Mashwede is the hit place in Harare so far, but ndo kwatoda kuenda ikoko tonozivisana nevariko ikoko kuti no muri kufara henyu asi musiki ariko. So Harare Gweru variko vakatimiririra, Shurugi variko, Chiwaridzo muno Bindura vamwe vanga varipo for this church service today, asi tichaenda ko futi next week ikoko kunosimbisa, then Harare tosimbisa kwese the whole country. Tina ma limitations tichasvika chete ikoko. Yes, we find we might have my issues, financial distress, togona kudzokera mashure no hatina mari kudai, but no kuni tikukurudzirana kuti vese vane mari, ma well wishers uyai tidoneterewo tikwanise kufambisa shoko raMwari. Right, and then kuti mambukuziere kuti kereke yenyu yatamukurumbira muAfrica muno vana kutaura nezvayo kana isu tozoya wenyu tinozvikuti unonzwa mana Kenya utobvunza kuti zvikwezvo zvazvo Zimbabwe nzwa nekereke navanhu vakadai. Ndozanga kuti vanhu vekukereke yenyu vanhu vakaita sei? Tine madzimai futi here kana kuti ngori varume chete? Ine age group here zvakamira sei? This church has got an open door policy. Through gamuchira vese vakarasika vese vari kunzi vari kukondemwa kunze uko kuti uyu haaiti uyu tiri kuvagamuchira muchechi. Hatina age restriction. Yes, fine. The age restriction comes in the sense kuti initially when we started this church takapiwa an old building yaiva bhawa, and zvikanzi bhawa ka then chimwana chidika chikwanise kupinda imomo. And this is why we opted no regatimboenda pamashops pa open space where we can accommodate everyone, chero mwana mudiki chero mudzimai atumwa kuzotenga chingwa asacharihwa shoko iri. This is why tugamuchira vanhu vese. In the near future, yes, management yedu yeBNC paripo pamugodi wacho pakatanga church vari kuti gamuchira. Yes, they've changed kuti no, since muruda kuaccommodate munhu wese panzvimbo yatatapai iyeye takuchinja because turikuona kuti pane ma-restrictions, ma-families madzimai hakwanisi kusvika ipapo konzi panzi pabhawa. Takukupai a decent place, and that place is being worked on. Once completed tichava ne decent place. Pari kudzoka kwake ikoko ndizvo taita isusu atiti tikakumbira isusu upenyu hwese hwepanyika ndipei hwese Mwari akatipa anditi. Sapa tauda kudzoka manje neupenyu huye kuti no ndakarasika zviwa neupenyu wamwandipa hwese uyo anditi. Saka munofunga ivai kugamuchira kunoitwa neMwari kuti fungai zvenyu kuti wakudzoka ogamuchirwa sei anditi. Kugamuchira nekunyengetera anditi unogamuchira nekunyengetera uguva nekutenda anditi. Mwari akugamuchira uguva nekutenda. Pakutenderera pachigaro chamambo chanoimba hosana, chanoimba hosana, chanoimba hosana. Pakutenderera pachigaro chamambo chanoimba hosana, chanoimba hosana, chanoimba hosana.
chika anoona kumwa manje ndozatotendera hatina basa kutanzi azo yakaita machechi titaenda kumachechi madzimai edu but zvataiudzwa ikoko oza waiti ukapinda muchechi soka paivhurwa vhesi ende vhesi inoraendana nezvawaiita saka ndakatodza madzimai ndikati madzimai vhesi ravhurwa inini madzimai vakatobvumawo vega vakati azvishuwa saka ndakatoona kuti ndikati inini saka manje next week yacho ndodzokera sei kana vhesi ravhurwa kana ndikaenda next week pachavhurwa futi rimwe saka ndakatoona kuti ndisikwanisi asi zuva Mwari zuva Mwari kuseri because ava vanotambira vanhu vanoita zvakaipa but chinangwa chechechi ndechekuti ivo vanoita zvakaipa avamiswe zvinoitwa kuchechi kuti siya hwawa wakutonzi iyoyo siya hwawa nhasi uku manje unopiwa period yokuti wega nemanzwiro anenge uchiita shoko richiparidzwa wega zvinokuita kuti usiye wega umanikidzwe kusiya ende isusu chinangwa chedu ndizvo toda kuona kuti tikaramba tichidai tichapedzera taapa chandikafarira ndoti vanhu vakazvigamuchira tikaona kuti isusu varume ndofunga panapa mukapaona ndo patinowanzonwira handitika but takatogara pasi tikati isusu tongoya panapa toita so tofanira kumbonzwawo shoko raMwari but varume vese vakati izvi tikuzvida saka ndikuona kuti nekwatiri kuenda manumbers ari kukwira even muvillage vanhu vakunyatsoona because pakatanga paine perspection isiriyo yekuti vanhu vanoita so muchechi vanenge vakasimudza doro aita so tikati aiwa hamuna zvinhu zvakadaro inguva because tinoita toshedzawo mapasta kuti mutiparidzire shoko because toda kuziva kuti Mwari anoita sei kuti tive vanhu vanoshanduka muupenyu handitika saka ndakaona kuti community iri kutigamuchira that's why sezvamutaura nemukuru wangu kuti takazopa a decent place because vakati vana vari restricted nemadzimai nenzvimbo idzi so gare theatre wo kwatinenge tiri after the renovations are done handitika kwatinenge tichinamatira saka kuti munyika yese isusu tikunamata Mwari handiti vanhu kune maonero but maonero chandofara ndechekuti nemasvondo mwedzi yatavamba chechi hapana patakadzokera kumashure tikuona zvinhu zvikuchinja tane vanhu vakwanisa kutiwo macheya maPA system tichandisa idzi kuratidza kuti vanhu vari kuona kuti vanhu vari kuchinja ende tiona kana behavior yevanhu hava kuchinja because tine vanhu vakaitwa kunge kune mumwe munhu anonzi destitute kana kuti she is a destitute haana chaanoita mupenyu munhu iye kana akapinda mune imwe chechi anongonzi anoswa kumashure kuti munhu ava varatozvivhiringidza but takati vanhu vese vari kuvada Mwari ndiye anoziva zvaanoita nevanhu because he is the creator handiti saka ndikuti ziva Mwari iri kuenda kure ende ziva Mwari iripo pakunamata Mwari nokuti isusu tese panapa kubva tichizvarwa tikatokurira machechi saka ziva Mwari vanhu vachaparidzirwa vanhu vakatotenduka hakutenduka takatotenduka kudhara chinongoitika njokuti tikanzi tinoona doro hazvoti musiwo wongonzi siya kune zvinoitika ndangoti neiwayo ziva Mwari iri kuenda kure tichinamata Mwari woputi muZimbabwe tiva nemabranches akawanda ende one day kuchazoona inenge chinzwa congregation chechi asangano kwanoti kumusangano kwekuti takaungana and we have thousands of people now. Toda kushandidzana nemamwe machechi acho.